Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi muri sei yenyu nevedare renyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchitumidzira nyaya yangu chitupa vigai please ndapota. Ndiri mukomana ane 26 years dzekuberekwa. Ndine musikana uyo wandainge ndichidanana naye. Musikana wangu uyu takapengesana nerudo. Ndaimuda nemwoyo wangu wese ende naiyewo ainge achindidawo. Musikana wangu akazoti taifanira kuti tinge tichiita blood covenant. Handina kuramba. Ndakazvicheka nereza chigunwe changu akanwa ropa rangu, naiyewo akazvicheka chigunwe ndikanwa ropa rake. Tichibva tataura tese kawani kuti neizvi zvataita tinovimbisana kuti kusvika narini narini tiri tose. Hapana kuzopera 6 months musikana wangu akabva azodhumwa nemotikari achicrossa road ndokubva azofirapo paspot. Ndakarwadziwa mukoma, handidi kunyepa kana kunhamwa. Ndakaenda nekuti ndainge ndava kuzivikanwa kumba kwemusikana nehama dzose. Ndaingogara ndichichema zvokuti ndichimufunga. I think spirit yake yaiona kutambudzika kwangu kwose. Ndakazotanga kumurota kuhope achinditi ndichagara newe nguva dzose, usatya hako murume wangu. Ndakazotanga kurota ndichirara naye. Ndichitomuka ndotoona kutoti ndinenge ndakatototesa bhurugwa. Zvakazotanga kuita worse. Akauya live. So mumwe musi ndainge ndakagara pabed ndiri pafoni ndokuona mumvuri uchipinda nepasi pebed. Mind you, door rainge rakavharika. Ndakavhunduka ndikanzwa voice richiti mudiwa wangu ndauya. Ndakaridza mhere. Vanhu kwava kumhanya vachiuya mubedroom mangu. Handina kuzomuona for about 2 days. Ndakazouya manheru ndakarara. Ndakanyatsonzwa kuti pane munhu apinda mumba muno, uye handizi ndega ndakafila munhu padhuze neni ende mwoyo wangu wakaziva kuti ndiye musikana wangu. Ndaitokwanisa kutoita bonde ndiri pakati pevanhu. Vanhu vakatotadza kutoziva kuti ndiri kutoita bonde ndichitonzwa kuburitsa urume. Pese panowira vanhu vose vanoremerwa nenzvimbo, asi zvinozoitika kwandiri hakuna anozviona. Ndiwo wava mugariro wangu mukoma. Dzimwe nguva ndinomurota tichifara nekuseka takagara hedu tichiita nyaya. Dzimwe nguva tinenge tichiita bonde. Sometimes spirit yake inombouya paanouya handichavhunduki oro kutya. Ndikasangana nevasikana oro munzira oro kupi, handina kana basa navo kuti ndipfimbe oro kuita crush oro mafeelings noumwe musikana handina. Ndakatombonyengerwa musikana nemasisters angu achiti wagarisa chiita move on utsvake mumwe musikana. Ndikatoenda kudate naye but handina kumbobvira ndamuda. Manheru acho musikana wangu wekushaya akauya kuhope achichema nekundirowa kuti kundihurira iwewe, zvokutoti ndakatomuka nyama dzichirwadza. Mushure mekunge ndarohwa kwandainge ndaitwa, ndikatokata communication nemusikana wandainge ndatsvakirwa uya. Family yangu haizive kuti ndo zviri kuitika kwandiri, kuti musikana wangu wekufa uyo akauya kumadreams kwangu and sometimes life ndichirara naye. Paya pandakaskrima ndakanyepa kuti ndaona nyoka pawindow. Vanhu vakaitsvaka nyoka iyoyo vakaishaya. Spirit yemusikana wangu inoita kuti ndinge ndichinzwa kuneta pese pandinoda kutaura nezvenyaya iyi kuvanhu, nekuti ndinonzwa kupera simba. Handichazivi kuti ndodii neniwo. Izvezvi patokwana dzinenge 7 months ndichinzwa maconfessions enyu ndichida kutumidzira nyaya yangu, asi ndiri pakati kunyora ndinobva ndanzwa kuboyekana, ndobva ndatoregedza kupedzisa. Pane pamwe pandakatombotumira then ndikaita delete for all, asi ndaishandisa dzimwe namba ipapo. Last week ndakatonyora ndikaseva, asi ndakazoishaya kumadrafts kwandainge ndaiisa. Zvinotondishungurudzawo, zviri kundishungurudza zviri kuitika mukoma nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu.
pakaipa hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma Nashi, makadi zvenyu, please post my own story. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 56 years ekuberekwa. Mukoma Nashi, ndakaurayisawo mudzimai wangu, so nemudzimai wangu takawanana mushure mekunge tametisana tichiri kuchikoro. It was love from high school. I thought she was going to be the one for me, but nhamo ndiyo yakazokonzeresa kuti ndige ndichibatwa nemweya wekuurayisa mukadzi wangu. It was never my intention to do such a thing, but ndo zvakatoitika. Mukoma Nashi, I don't know if I am supposed to blame myself or if I was supposed to blame God. So vabereki vangu vainge vari vanhu vainamata nemwoyo yavo yose. I thought kuti their blessings were going to overflow from them to me, but no, that did not happen. Ndakatanga kutambudzika mushure mekunge ndatanga kugara ndega nemudzimai wangu, because amai vakati zvawakura zvawaroora aiwa hazviite kuti tinge tichigarisana pano nekuti tinokwanisa kuzonetsana nemuroora. Iwewe sezvo wakaita nharo ukati unoda zvemukadzi, hausi kuda kuenderera mberi nechikoro, chitsvaka kwako kwekuti unenge uchigara nemhuri yako. Ndakabva ndaita saizvozvo mukoma, ndikabva ndatanga kushandawo zvimabasa zvekiya. Mukoma, upenyu hwakaoma. Ipapo ndopa ndakatanga kubatwa nemweya wekuti zviri nani kuti ndinge ndichienda kunoromba, and you should not blame me, because chakazoitika ndechekuti one day ndakazosangana nevamwewo elder vekuchechi kunzvimbo kwacho kwavainge vari ndaisatombotarisira. Mukoma, kune kwainge kuchiitwa zvezvigure, ndokwandakaona motikari yavo yakapaka ikoko. Ndikati ko elder vakapaka kunoku, ko how far? Because mainge mutori nekamwe kachisango. Ndikabva ndachizovaona vachibva kune zvitumba zvatainge tichitoziva kutoti ndokwaigara zvigure ikoko. Kwaiva neimwe n'anga zvekare yaishandidzana nezvigure. Ndakabva ndavahwanda ndikavaona vakabata gate vachinopinda mumotikari mavo. Ndikati zvinoreva kuti munhu uyu anotoziva kuti izvi zvechivanhu ndozvine pundutso. Ndakazoenda kuya kuzvigure zviya zvikandimhanyisa zvikandidzinga. Ndikabva ndachizotsvakawo imwe n'anga ino ndakazorombeswa nen'anga yechikadzi. Ndakati ndaenda kuya, n'anga iyi yakabva yazonditi, kana uchida zvinhu zvisingazonetsi mune ramangwana, unotogara watozviudza kuti imimi madzisahwira mukuzonoshandidzana kwedu kwatichange tichizoita, ndichakupai ningi. Vachindiudza saizvozvo vakabva vanditi, bata bhuku iri chinyora vanhu vari kuda kuti vange vachizofa uye zvekare nemakore azvinofanira kuti zvinge zvichizoitika. So Mukoma Nashi, ndakatora bhuku riya ndikabva ndanyora mudzimai, ndikanyora hanzvadzi, ndikanyora mukoma wangu uye zvekare ndikazonyora nevana. Ndakangonyora kuti nevana vemudzinza. Vanasikana handidi kuti vange vachizoroorwa kana kuri kunzi zvinhu izvi zvikazozvarana, because vakanditi unofanira kuzvipa garanti yekuti kana izvowo zvikazoberekana, vana vazvo vanokwanisa kuzowanawo vakadzi uye zvekare nekuzowana varume. Ndikabva ndanyora saizvozvo nemadheiti acho nezita nemutupo wangu. Mukoma Nashi, after ndanyora paya takabva tachizotanga dare racho iroro rekurombesewa. Ndakapiwa chikwambo changu mukoma, icho chandakanzi ndaifanira kuti tike ndichienda kunorara nacho. Kamba iyi yandakapiwa mukoma, iyo itori nesikarudzi yemunhukadzi, but ndakangorara nayo rumwe chete, ndokubva sikarudzi iya yatonyangarika. Mushure mekunge ndapedza kurara nayo, mukadzi wangu akabva atanga kurwara. Yakangotanga senyongo, tichingoti inyongo, munhu uchapora. Ndokubva atotanga kutorutsa zvegreen izvo yainge yatoputika. Kunodai ndakashaya kana mari nekuti ndike ndichienda naye kuchipatara. Mudzimai wangu akatongofira zvake mumba. Mushure mekunge mudzimai wangu afira mumba, ndipo apo pandakabva ndazonhonga mari yainge iri mupepa bhegi. Zvakaitika ipapo mukoma, mushure mekunge mudzimai wangu mutumbi wake wazotorwa nemapurisa, sezvo tainge tisina kana mari, ukabva wazoendeswa kumochwari nemapurisa. Apa kana mari yekofini painge pasitomborina. Apa vabereki vacho vachipopota sezvo mudzimai wangu akafa aine pamuviri. Saka vakabva vati, aiwa, isusu hativigi mwana wedu
kana uyo asina kuroora mwana wedu. Mukomana She ndainge ndakatogara paya tiri parufu rwemukadzi wangu ndichishaya kuti ndoita sei. Nguva vabereki vangu vainge vakatoomerwa, zvinhu zvainge zvisitombori kana kutombovafambira zvakanaka. Tainge tava kutofunga kuti zviri nani kuti tinge tichitengesa motikari yababa, apa ndiyo futi yavainge vachishandisa mumabhizinesis avo. So mukomana She ndakangonzwa voice rakanditi chimbosimuka, ndikabva ndaramba ndakagara mukoma. Ndakabva ndatanga kunzwa mudumbu, ndikati pano kuti ndinge ndichienda mutoileti hazviite pakawandisa vanhu. Ndokubva ndatanga kufamba hangu ndichienda mune kamwe kasango. Ndikabva ndachizoti ndava musango imomo, ndokubva ndazoona plastic bag rava kumberi kwangu. Ndokubva ndatora plastic bag riya ndikatoona kutoti mainge muine mari iyoyo ndiyo yandakazoshandisa mukoma kunotengera mudzimai wangu coffee nekunomuroora, ndiyo mari yandakashandisa. So after that ndikabva ndazotanga kuchekeresa vamwe vaya sezvo ndainge ndakanyora mubhuku 1 by 1 vakabva vatanga kufa. Ndakazoita zvekare umwe mukadzi uyu akazondiganyira ndokubva achizozvara vana, in which inini ndainge ndakaita mhiko dzekuti handidi kuzoita mwana because ndaiziva kuti kana ndikazvara mwana iye anozodyiwa nezvinhu zvangu kana kuzoitwa murume kana kuti mukadzi wezvidhoma zvangu. Saka iyo akazviita in secret. Zvinhu zvangu ndo pazvakatanga kupanduka. Ndingangoti pazvakazonyanyisa kuita wese, ndainge ndiine imwe hanzvadzi yangu uyo wandainge ndakanyora pasi kuti mugore ra2013 ndipo paaifanira kuti ange achizofa, asi hazvina kuzoitika. Saizvozvo ndakatumidzira zvinhu zvangu kuti zvinge zvichienda kunomurova. Zvakasvika kuya zvikabva zvaona kuti ainge ari busy achinamata, zvikazodzokera zvekare kunze kwava kuda kunoidza, zvikawana munhu achingonamata still, zvikadzoka kwandiri zviine ukasha. Zvakandirova hama dzadiwa, zvichindiruma zvekare. Ndakaita mazuva ndisingakwanisi kana kubuda panze, ndakazvimba. Ndaizotaimira kana maid wangu achaisa paya, ndobva ndazobuda mubedroom ndoenda ndonozvigadzirira zvokudya, ndomunyorera kanoti kuti enda unotenga chakati nechakati nechakati mukoma. So maid wangu iye anoti ane nyoka yaakazosangana nayo yainge iine ndebvu, ndokuzototiza kwaakaita akaramwa basa. Zvekare nagarden boy wangu akabva aramwa zvekare basa mushure mekunge audzwa namaid kuti ainge aona nyoka. So mukomana She ndiri pano ndiri kutsvakawo help. I am feeling very lonely. Ndakura ndachembera, hama dzangu hadzidi kana kundiona. Upenyu hwangu hwandinorarama upenyu hwekungohaya maprostitute chete, ende vanhu vekuti havana moyo. Unotoziva kutoti chavanenge vachida kwauri imari. Ndaifungidzira kuti zvechokwadi variko vakadzi avo vanotodawo varume vakaromba, but no mukomana She. Ndakatombotora umwe mukadzi ndikamuudza kuti iniwo ndiri munhu akaromba, akati no problem, neniwo nhamo yandisvuura, I'll just get used to it. Saka ndakamuudzawo mhiko dzacho dzandinopota ndichitevedzera, like kuenda kumakuva ndichinomutsa mweya yevafi, because dambudziko riripo nderekuti zvikwambo zvako iwewe kana zvikagara zvakupandukira unenge wafanana nemunhu ane vashandi, but vashandi ava vanenge vava kuita zvavanenge vachinzwa kuda mukambani yako. Saka kunyangwe vakafunga kukubira vanongokubira, kana vakafunga kukurongera matsotsi vanongokurongera matsotsi. Saka iwewe kutoti unge uchizotova safe unenge wava kutotsvaka kana bodyguard. Ndozvandakaita mukoma, kuenda kumakuva ndichinomutsa mweya yevafi, ndinenge ndichitsvaka mabodyguard, but kushandidzana on a temporary basis, then mweya wemufi unobva wadzokera zvekare kumakuva. Saka zvinhu zvandinogara ndichiita pagore. Ndinoenda kumakuva ndonorasirira mbudzi, ndobva ndazotora mweya yevafi. Vanhu vakafa 3 vandisina rudzi navo vobva vazondichengetedza kuti zvikwambo izvi zvisazondidzipa, because izvo zvitori neshungu yekuti tikuda kukuuraya iwewe sezvo wakamboti uri kuda kutsvaka munhu anokubatsira. Saka izvo zvinoziva kuti kana zvikagara zvandiuraya ndizvo zvinenge zvatova like midzimu yemumusha, zvekuti wose anenge odeketerera izvo zvinenge zvakabhuloka uku ndo zvinenge zvava midzimu, zvinotouya kwauri zvichitokurotesa machira nei, kunyange uchitozoti ndava kuita zvechivanhu
but unenge wava kutoshandisiwa uchishandisawo zvikwambo izvi usingatozivi kuti ndo zvinenge zvichiitika. Saka ndatova mhandu yazvo zvikwambo izvi, ndiri kutsvakawo help. Ndinototya, ndakambonzi nevamwe mufundisi, aiwa pfugama ndikunamatire. Ndakaramba ndikati kwete bodo, handikwanise kuti ndike ndichikupfugamirai ndichikunamatai, ndichinamata naMwari wenyu, nekuti zviri pandiri zvihombe. Saka hazviite. Kana ndikagara ndadaro ndinenge ndatosaina my own death sentence. Bhaibheri chairo ndinotya kana kuriverenga, uye kana kutonzi kungodownloadawo bhaibheri rinongogarawo mufoni mangu, ndinototya because maoko angu awa anotanga kupisa. Inenge itori sign and warning inenge ichibva kuzvikwambo zvangu kuti kana ukaramba uchida kuita izvozvo zvauri kuda kuita zvekunamata, tinokukuvadza. Saka ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundinamatirawo. Zita rangu ndinonzi Patrick, ndiro zita rangu, asi surname hangu handichakuudzii surname yangu, asi munokwanisa kungoti Patrick Hungwe because ndiwo mutupo wangu iwoyo. Saka please ndinamatireiwo, zvimwe kuda ndinokwanisa kusunungurwa. I feel as if handichina nguva yakareba ndichiri kurarama. Zvino ndinozvibvunza kuti hama dzangu dzose zvadzakandivenga, worst of all vana ava vachiri kukura vemudzinza, kutonofamba vachinamatirwa vanotoudzwa kuti ndini ndiri kukonzeresa matambudziko ose avo avari kusangana navo, mungava muri mumamarriages avo, mumabasa, nekuvasungira chiraramo chavo. Saka ndanzwa nemago back to sender kuti zvikwambo zvinondirova vemago back to sender zvekare vanenge vachindibaya nemabakatwa vachindirova. Handichina kana zororo zvachose. Dzimwe nguva kana hwava usiku zviya, ndinotora hangu kumbeze rangu, ndine chimwe chisleeping bag chiri very warm, ndinoenda ndobva ndanorara hangu panze. Hamusi kuziva imi, ndatambudzika, ndashungurudzika. Handina motikari yandisina, these latest cars, vana GD6, marange rover, ndinadzo motikari idzodzo, makambani ndinawo. Ndinototyiwa chaiko mukutofamba umu, ndinopiwa ruremekedzo, asi handina zororo. Please pray for me. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo veduwe. Hanzi zvikwambo izvi hazvitombo nditendedzi kuti ndike ndichidownloada nyangwe bhaibheri mufoni. Saka kana mava kundinamatirawo munongotiwo Patrick, mungoti Patrick Hungwe, even though it is not my surname, but ndo mutupo wangu iwoyo. Ngatizame kuti tinge tichivanamatira vakwanisewo kutendeuka. Hanzi I feel as if nguva yakwana, I can die anytime soon. Saka he does not want to go to hell, he wants to go to paradise. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.